Alright. Zvikanzi dundu munhu uri munoziva kuti chii. Chimonudza kuti Ayayaaa chii. Anogara Achibvunza. Ayayaaa chii. Uda kunzwa Ayayaaa? Yes, mdara. Uda kunzwa zvakutaura? Ayayaaa! Ayayaaa zambi! Ayayaaa Mungu! Mungu baba kusaidieni. Alright. Hatisi kuramba. But manzwei. Kuti Ayayaaa Mungu. Munoziva kuti Ayayaaa Mungu kuzvorevei. Zvinoreva kuti bhebi raunaro nderangu. Alright. Ini ndakavabvunza izvozvo tiri kuseri uku kuti zvinorevei. Zvikanzi aiwa ndenge ndaona bhebi rakanaka. Saka imwe kuti Ayayaaa muri kubvuma kuti bhebi raunaro izvezvi rakanakira mudhara, ndozvamuri kutaura. Alright. Saka Ayayaaa! Ayayaaa Mungu! Ayayaaa! Saka it's okay. But I'm not one of